Okay. Right. Loveness Micherera. Jimmy. Samuel Rudzinde. Jimmy. Am James Rudzinde. Ndiwe. Enoch na Lazarus Chasara. Jimmy. Tatenda Cloud. Evidence online. Samire nyari pamberi penyu. Naye kundituma uroyi uye kutora mombe dzangu nechisimba uya nembowo dzako uchitipa nemari yedara. Utaura izvozvo izvo ndiLoveness Micherera achitaura kuna Samuel James Enoch Lazarus Chasara Tatenda Cloud Evidence na online. Right. Taura tinzwe zvakafamba seLoveness. Chandirwadza kuti ndiuye mudare ramambo ngechekuti mwana uyu akamba kare kundishungurudza. Upi anzani? Uyu Samuel. Samuel. Taura muchidaidzisa ukamanyuhamira sei munhu wesa. Mwana uyu wakamba kare kundishungurudza. Andishungurudza kudaro zvimwe zvacho ndaingonyarara. Anditi ipapo akadaidzira kuti pamombe ndiri kutondotora kuti mombe ngeya baba wangu, ngombe ngedza baba wangu. Andina kumudaira, handina kumuita sei. Ndakaramba ndakanyarara. Akaenda padanga akatengesa mombe. Ndikaramba ndakanyarara akadariko dai. Akandatengesa 300. Handina kungodaira zvinhu izvozvo. Kwakuya futi ndiri iyoyo akatengesa rukukwe rwangu rwendakamubarira uyu. Akatengesa stofu yangu. Ndakaramba ndakanyarara. Hana zvandaimukwata kuti ndimubvunza. Anoti pamba ngepangu ngepababa wangu. Handina zvindaikwanisa kuti nditaure naye. Youya imweni wakandibata kudai kubva andisukumidza kubva ndasvikoti deshi pasi kubva ndagara. Handina zvandakareketa futi naye. Ndakangomuudza kuti Samuel unoziva kuti ucharipa. Ndikada mutsura chinhu chete. Yati ahondo saka ndaandazodzidza kuti zviri nani kunyarara. Asi mumwoyo mwangu ndinenge ndarwadziwa. Kuti mwana uyu ari kuti pamba ngepari. Bora iti izvo zvinhu wobva ati echitobva futi kuno musi wa1 ari kushungurudza hama dzangu idzi wokwamucherera ihama dzangu. Akaenda akandokokorodza vanhu vokwamucherera wakaungana wese pamba iri nyaya yeuroyi yekuti nini ndakanga ndichidzidzise mwana wake dangwe rake. Akati muri kuona kunyengerera mwana wangu kuda kuzomuuraya. Kunyengerera mwana waye akabva atoregedza chikoro. Ndamudzosera form 3. Ndaitomubhadharira nemari yangu ini. Zvikanzi kunyengerera mwana wangu kuda kumuuraya. Zvikanzi akabva andiroera futi mwanasikana ari panapa muteedzeri wake. Ndina ana 3. Echibva amurova mwana achida kotaurawo chichemo chake kuna baba wake. Kwabva amurova kudaro. Mwana akasvika kugara pasi kudai. Iye kwakwenda kwakutora dombo. Kwabva aizenda panapa. Atori nemakireki. Mwana iye akatodzokera panzira. Ndoona uya akadai. Ko chini. Wakandosvika ndogara pasofa rababa wake. Inini ndozvidya mwoyo kuti hwangu hunerera uyu hwekuti handina mai, handina baba, handina murume. Saka ndoita sei? Mwana uyu ndakamubatira munda ari kubasa. Mandatora zvese nemapemiti. Munda yawo ndakazozwa reti kuti watengesa. Watengesa. Ewo, izi ana kubvunza kwa Rora. Hamba ndakanyarara, ndakuzwa Rora akudeketera munzeve dzangu.
ndakadongoti pikiti handi pandaunoti handizvigoni izvozvo paupenyu hwake. Inini ndinorwara, ndinombochengetwa kana kumukwamba, ndachengetwa kumukwamba, iye anosara pamba zaira ngodonhedzwa nehuku yangu chete, anotora wodya bandaunoti pana ndichatoiti zvitiwo newazukuru wabva atoteedzerawo ndabvisa kudzedza ndandodzitsvetawo kusaiti ndonga ndadzitsveta ewo zvasara akatureti pane kuti pendarwara atureti nepahwindo pa3 pence apinda nepo chibudisa mafetiraiza ondotengesa zvesezvo ngezvomashure izvo. Ine ndasvika ndapinda mumba hamuna chinhu ana mubvunza atina kangoti mafetiraiza anga asiri angu rangu iri momomo nekunga ranga riri 1 rimweni ranga riri hama yangu rimweni ranga riri kumukwamba tabva ndanyarara wanda wataurira ndina anake ndopaamusiyo izvo ndiri panapa watamusiyo kupinda achipinda wana kutora kana ufu kana mukaka wakavharwa kana shuga kana chini ana ari kutora ichibuda nepahwindo pinzana takabva kumuti musumono wauya kuno ndikati Sami uri kuziva here ari kutopopota kuti nyaya iyi maimhangarire chini nyaya iyi maimhangarira chini muchatoingana nehama dzenyu. Ndikati ini nechomwe mangwina nahama yangu yenoingana nayo asi kutoti iwewe kana hama dzangu dzisiri kuona ndoda kuti dzione kuti inini ndaremerwa mukati mehana yangu mwechiraramo changu kurarama kwangu. Zvadaro zviya akabva ati akubva kuno akuenda akasvika uko akabva ati inini ndafurirwa nani kuti ndiunze nyaya pamambo ndafurirwa namai nhingi mai onesi ndoandifurira. Ndakandoti kubva kumba ndakasvika kutopinda pano ndikaona ngari pano angari 2 ndikabva ndatotaura nyaya yangu ndikabva ndati apekorara ndinapo kubva ndaenda ndakasara ndodzika kuzuva ratodini ratodoka. Saka ine chiri kunyanya kundirwadza imombe dzangu ndakamurambidza pane imwe nyaya ndikati mwana wangu nyaya afona imombe ngani dzaka mati imombe ngani mombe ingani dzakabuda dzakatengesa uyu ndingatoti kare wakabudisa mombe ngani 2 2 dzikaenda ku16 nenyaya yekudya nguruwe dzawanhu dzikaenda ku16 kuita 4 aiwa ingani 2 plus 2 2 dzeku16 2 dzekutengesa kutengesa 1 ku16 kutengesa akatengesa 1 yemakati akatengesa $300 akatengesa 1 ndiye akaenda padanga saka dzanhatu ndodzakaenda wobva yazoti nyaya iyoyo ari kubasa ndiyo inyaya yakabudisirwa mombe. Ndiri kumuti anhu awo handiazivi bawo tikangoya mugadzirisa nyaya dzenyu uyai izvozvo kuda kurombesa anangu kuda kuuraya anangu inini kurombesa anangu naabvana enyu wairi iwe ndakasvika nyaya yatobhakaizwa pendakasvika ndakandosvika ndogara kudai fumei hama dzangu dzabva dzaungana pamwe nyaya yamurutaura iyi handizivo bainini nyaya iyi paya mombe yaya yatengeswa iya yabatozwa handei kwana stori handiazivi bainini. Tasvika ikoko ndikati inini kuzvifambira nyama dzangu ndinozvifambira asi kuti ndinotora chinhu chekuuraya kana hama yangu kana kuenini kana kuuraya nako inozvirapisa panyama dzangu nekurapisa hanzvadzi yako isina mwana iyo zvikanza kushaya mwana kuda
Ambuchanzwa mawadhi yacho anawo mwanzo dzeche. Se mwana kuda. Ngarere. Ngomwa yamunhu. Chichi. Tora mwana wangu akamurumura kamwana kake kakada ndoti bve pamukaka. Kubva apa hanzvadzi yake. Akati oye. Nganzi warombesa mwana wangu ine. Nanhasi uno ine warombesa mwana wangu. Iwe. Abva uya kuno. Abva akutaurira vanhu. Kwenda. Kuti rakudzokera kumba ndakamuperekedza handina kuda kumuonesa pfungwa dzangu. Akati mhai atipesanisa ndijeni. Ndijeni ndiye atipesanisa. Atori mwanake yake yada kufukunura zvinhu. Ndakaramba ndakanyarara zi. Uyo ati mhai inini handina chekubata. Handina. Ndikati mai Wanesi uri kuzvinzwa here? Ndiri kutaurika here. Mai Wanesi angati regera kani mwana uyu akamba nekare kuti munhu anotadza kuziva kuti mai wake. Pamusoro imbai muri kutaura nyaya yaSamuel. Ichiri yaSamuel. Muchabata wamwesa. Wamwesa ndokutotaura izvozvi wari kutozvinzwa. Wari kutozvinzwa ndichataura. Wari kutozvinzwa kuti hama dzangu idzi dziri kushandiswa nemwana wangu. Hama dzangu idzi inini hama dzangu ndinodzida handina chendakambodziitira kana kumbotukana nawo handina. Asi maitiro anoita pane varume vakuru emwaona apinda apa zvida kunaka. Azouya futi wana sitora yapamba auya ndopotorwa futi imwe mombe. Inini hanzvadzi yangu yakati inini ndakundotengesa yangu mombe nokuti aya akataura kuti isusu hatiendi tisina mari. Hanzvadzi yangu kwabva yati right inini ndakundotengesa mombe yangu inini ndozotora inye makatenga ne40 ndozotora ndida kuona chiri kuendera mari idzi mombe idzi handisiri kuchiona zvese ndakawaita sei ndakawarambira zvakanzi inini ndakaromba kagondwa kandakaromba kekuti karare nemuroora inini ndozotorawo chipokwe chekugara nacho pamba ndakataurana nastori ndikati ndikupa mutara uriko takati kuenda menukuru wangu kunyanga ndakatanga kutotsikwa ivo tatsikei wakataura kuti Ravunesi handimuzivi. Akati Ravunesi handimuzivi kuno. Osvika futi pamba pangu anoti Ravunesi handimuzivi. Ayo akati pano hatisati takambobatsika. Saka mwana wakati abva kubasa kuenda kwakaroorwe mubvana wepasitori uya mu16 ameno taenda kotaura kuti inai ameno ini mwana iwe ini handizvizivi. Hanzvadzi dzangu ndikadzitaura kuti ini handizvizivi. Sitora uya yabva anongedza zvikanzi uyo ndienda kufa. Saka muzotera muye ndikugezesei ticheke mazita enyu muhari. Ini moyo wangu uramba uchirwadziwa kuti inini vanhu ava anangu aona inini wacho ndazoti azotaura kudaro kuti panati pazi takakonere musango. Ndikati pamwe hama dzangu dzichati dzichabvunza zvakadaro semunhu ndanga ndakakomba ndakaramba ndiri pakati inini pobva pazodaro yanga yahondo hama dzangu dzakuchema uruda kuti urayire chiiko iwewe uruda kuti urayire chii takambokuitei akadzi acho akuchema ini ndazongoti tsutsurutsu uyo anoti mai naabva nawai pakadaidzirwa zvinga tiri kukukumbirai ukatore urayai jeni muurayai wakamuchera akati tiri kutokumbira kuti urayai Ravunesi wacho najeni wacho nabheti wacho urayai. Ndikati inini ini hapana pendichavhika esawa achini angu amatemo bedzi kuti uri aparoita noku uri aparoita noku uri aparoita noku. Iwewe chimbouraya mwana wangu tione. Ukauraya mwana wangu newe uri kuti mwana achifushirwa newe chifushirwa. Amwe anoti usasatsike padzimba pedu. Saka inini ndakaremerwa changamire ishe mambo ndakaremerwa mambo ndikaona kuti kana izvozvi ndichagara pasi nehama dzangu hazvichaitiva zvadzangu kuti dzandofunga mangwana dzangu. Iwewe tsvaga mari yekuti tione kuenda kogezeswa, tsvaga mari yekuti tiende kochekeswa mazita. Pari kufa munhu manje
Ai ndakati kudai akusiya inini ndozvindaita nemwoyo mangu kuti ndichataura nawo ndaingopurisa muromo wekuti bedzi handiwaziva inini takutaurirana nehama dzangu idzi. Saka mauya nawo kwamambo. Saka ndauya nawo kwamambo. Ndizvozvo. Ndo tiri kunyanya kundirwadza. Pane chandauri kubvunza mubvunzo miviri. Nati mune vana vangani? Ndine vatatu. Samiro ndiyega mukomana? Ndiyega. Nevasikana vairi? Nevasikana vairi. Wechipiri nekuti mimi Samiro anobatsirana nehama dzemusha kwenyu kwamucherera kutora zvinhu zvenyu. Kuti anowirirana nasekuru wake wekwamucherera ndizvo? Ndizvozvo wozi ndikona vanava patori nomwe futi wekwamucherera wamakasungisa. Izvo. Wamakadaidza zvikweta hakusi kusungisa. Ndakasungisa kuti ndiwaoneso kuti ndo zviri mumwoyo mwangu. Ndizvozvo maita zvakanaka. Mujekerwe murege kundimaka kuti mwana wedu uyu kuti dai. Zviri kutaurwa Samiro maregesheni hanzi wakatengesa mombe dzababa dzimwe ukatora kuita nhatu, 1 wakatengesa 1 dzawakatenha kuendesa ku16. Chivineri huku munda huku rutora rukukwe zvinhu zvese zvafertilizer zvese upfu ezera dunha resa mazai runhonga mazai zvese ndofunga pane zvinhu zvese izvi handina chendowirirana nacho. Ndiri munhu ndimai wako ndimai wangu nyakundibereka ndiri firstborn anowarisa marokudziti nditoriwo munhu unotozoendera kubasa kana pamba pavo haikungosvika bedzi kuti mai murisei. Ndine musha wangu wendakawaka ndoro kwawo pendinotogara nemhuri yangu. Chendinoda kuti ndikutaurirei mambo ndechekuti panyaya iri papa yekunzi kupumurwa dzimwe dzese dzandine nadzo ndine nyaya iri papa yekunzi kupumurwa nekupinde mudanga ndichitori mombe. Nyaya iyi story wakauya ini ndandisipona ndiri kubasa auya story wakasvika story une munhu handadzi yake yaanotuma kana uchinge wakasvika kumba kwake kana zvawakaita sei zvawakatora. Saka handadzi yakauya ikabvunza pamba muchemberi anga asiri anga ari kumuvhara ini ndandiri kubasa. Ndakazofonerwa pamba inini ndichinzi pauya mai jai handadzi yastori ichibvunza mai wako. Saka mama wako ari kudiyo kwani kwastori. Ndakakumbire ofu kubasa ndikauya ndikaona wana sekuru ndikavataura ndikati wana sekuru pane n'anga dzinonzi dzakauya paini pamba asi handisi kuziva kuti zvinhu zvakafamba sei. Pataura kutoti mutondibatsirawo kuti n'anga idzi kuna muchemberi akafamba sei kuti andosvike kuna na story nekuti kuna maraini kwedu hakuna munhu usingazivani story nemabasa ake. Ndakaenda kuna anasekuru tikaenda kuna handadzi tikasvika tesi tikafona nawo muchemberi tikati mai taurai nana story. Akangotaurwa zvavakataurwa akangoti honi sekuru ndanzwa honi sekuru ndanzwa honi sekuru ndanzwa. Ndiri kupai 3 days kuti mudzike kunokuru wangu muchinge masvike kunokuru wangu tichibva takumbirirwa nehandadzi yastori kunzi after 3 days matinyanyira vanenge vasati vava nemariba. Ndofunga takazoronga 4 days ndobva tadzika tatsvage mari. Ndakatotaura ndiwo nyakutotaura akatobvunzwa nehandadzi dzavo kunzi handadzi une here mari inokwane 150 yekuti tihaye mota kuti tiende kupi kuzasuko ne 150 yekuti tipinde mudare iri kudiwa kuti 300 US. Akataura kuti ndine mombe iri kumumba. Ini akati ndotume mwana wangu ndikati wana sekuru handikwani baba mombe yamai ino popinde kudanga muchemberera akati ne mombe yani yawo. Asi kwendinokwanisa ini ndepekuti kumba uku kune yakasiya mudhara yatosara iyi ndiyo tinokwanisa kuti titengese tiende tifambire nyaya yetinzo wana story wani muchokwadi here kana kuti ari kunyepa pandiya. Iwo akati haya horai tiri kumba yacho ngaitengesa. Ndosvika takaenda kumba mangwana makusindika mukandika pavane yachengesa. Ndakaenda ndikandotora mombe ndikaenda yapadanga bhaya zveshu wakauya tikatengesa mombe. Ndikataura kuti mhaya mombe yaite $300 ndakupa wana sekuru mari ini handisiri kubate mari ba wozi ndisi pamwe ndadye chi mari.
mangwana makusindi afunga tiende pastori kwa tindozwe chokwadi kuti chakadii chakamira sei ewo takagadzira zveshuwa mangwana makusindi tikaenda tikataura Mumvana tiri kude pakanzi paridiwe Mumvana anoari hanzvadzi yangu inotera mashiro mangu mudiki wacho aripo mudiki ndiye akauya avo akabhedha panana sekuru Jeni haauyi ende handitodi kuti atodzike kupi kuruwanga tikati aiwa no problem takaenda nemota tichisvike pastori paruwangwe paya tasvika takangopinde mumba stori takatanga nechekubvunze kuti wana mucherera muri wana muradzikwa kei shonai kuti muradzikwa munoiziva here muramba makanyarara sei ava kati atiziva vatsanangurwa kunzi wana muradzikwa muri wafi wekumapuwa munoziziva here kuti hanzvadzi yenyu yakauye pano ikauye pano ikatore zvakati loveness unondiziva here ava akambotanga kuramba mama ndakamboramba ndakanyarara akambotanga kuramba zvikanzi loveness unondiziva here zvikanzi sekuru ndokuziva zvikanzi nguva yese iyi yendakauya ndichitume wanhu wangu sekuru paradzai kuti auye chidomba changu ndichikutaura kuti undipo zvinhu zvangu waitizei pamba ndikati maiyo chingori papa taurai chokwadi muone mabatsirwe munoita sei etinokuitai mukade kuramba uyu munhu tomuziva apikiswa nenaye mushure menguva tatodaro akauya chisungwa wari 2 muvillage wana wacho akasvike pakutuka stori akatiza akandofira kuSouth Africa asati asvika murodi akaita 14 days asati adzoka ndakaenda ndikandawaonesa ndikati maiyo muri kuone situation iri muvillage muri kana mune zvemunoziva taurai pafeya pachokwadi tione mabatsiro etinokuitai tiri pamwe nana sekuru muri kunzi takadzoka tikanzi musi weFriday tichirimo mudare akatanga kutaurwa kunzi iwe mukomana iwe mukomana wako mukomana mukuru musoja anowa ari papa ndikati ndini ndikanzi first born yako inonzi Lingon iri papa ndikati first born yangu iri papa Lingon akasimuka akauya agara akataunzi tenda baba wako apo ndo ane upenyu hwako mwana uyu komaimudzungaidzire kudonhe dzungu rese chidonha kumashopu kuita sei zvese izvi zvinhu zvaiva zvichiitika zvinozikana nemunhu wese akaramba akanyarara Lingon yabva atotanga kutochema bva adzokera bva andogarowo zvikanzi ko mwana wanga wakanyoresa iwe mwana wemukomana wako wemukadzi mudiki aiwa musikana mutsvuku wanga wakanditi ndikazotadze chinhu izvi ndiye ataziva chizoite mukadzi wako iwe stori ari kupi ndobva ndatanga kurangana nezvine mwana iye vandanyatsokuona kuti hai mai anonge dzine chikwambo no problem ndakaiti hasha ndobva tasimuka nemota kubva ikoko hana chendakataura hana chendakaita sei hasha dzangu ndakapedzera pakumwechi patauye kumba nana sekuru tese buruka mota vanhu kuti pataunganidzana tichimirira Friday chatiri chitatu Friday vana stori vauya vakatumwa mudzimu nemachiri avo nechitsvimbo chavo ndobva vauya mumba tauya vakatipinde mumba vanhu tese takaunganidzana sefamily yekwedu kwangu Nzindi toti family yekwamucherera kunowa kuhama dzamuchemberi wangu dzese dzakanga dziri vanzi loveness waakundiziva here mudzimu wabuda akauya ega pamberi akapfuti makumbo avo akaombera akati ndaakuziva zvikanzi pendakakupe mushonga wangu handina kutaura kuti usasanganise mushonga here pamba panapa wakauya uchiti ndode mushonga wechipfuwa asi handina kutaura here kuti usasanganise mushonga kana zvichinge zvakuramba usazotsvaga umwe muprofiti kana imwe n'anga zvikanzi makadaro sekuru usaziva murunzwa zvikanzi zvidhoma zvangu panapa zvazviri zvikunu zvakurwisana kwawakaenda iwe kune imwe n'anga kutone umwe futi hwezvachi mashure hwekutera nhasi tikapedza zvedu izvi asi kune chimwe chiri kusara chiri pai chiri pamba pano wanditesa wana sekuru isu akapera kukubvunza muchemberi akati kukanganisa kwakuri kusaziva akazviomberera ega ini ndaiwe ndingoripo bedzipa kuti muchemberi taurai chokwadi kuti tibatsire kana paine zvinodiwa kubva nekunana sekuru tese akatadwe jongwe rehuku rinova riri renhungamiro akatadwe mbudzi 5 akatadwe mombe 5 akanzi mari 12,000 US muri kunzwa zvikanzi kana muchinge mazobhadhare mari izvi ndichazochema kanga mazochema ndinokudzikisirai avo mhaiyo ndona kutotanga kutochema ndokumbira nasekuru ndokumbira indisvikewo pa 5,000 ndakadaidzira murume kuti 5,000 muneonepi
yemunoti 5,000 murume ndakatanga kudedzera ndokuti imba iri kwaTusape haitengi ichindobhadhara chi n'anga kana mine zvemakaitirana zvabude pachena kana mawirirana tinotanga kugare pasi toonesana kuti totangire papi nekwetiri kuenda nekwetiri kugumira uyu mumbana uyu dare richingotanga futi mumbana wakatanga futi kubvunza nekurwadziwa nemwoyo wangu ini kuti hanzvadzi yangu tinowana mupatirambi handiti zviripo musingane zangu hapana singazvizivi ndakatera hanzvadzi yangu pfungwa dzayo yaifungoti ndichamurowa ndakasvika ndichinotora matransfer ewana anova ari iye ari kutaurwa kunzi wana waigare ikoko muri kunzwa hakuna akatora wana ine chichiti wana wangu wari kwabhadhara school fees hakuna kana 1 yakaenda manzo grade 5 grade 3 musikana iye negrade 4 kune balance 180 yendakanyorwa ndinarubepa racho kuti nechidhindo zvese zviripo yendirikudobhadhara inini muri kunzwa ndakarwadziwa ndikati hapana chindikugarirwa maticha kusvika kudai akanditaura kuti wana wako taiti wana waihirira pamba pehanzvadzi yangu yakarohwa ndisati ndapasvika nekuti yanga isati yabvisirwa kusanganisira neuyo ari papo mumwe wacho mudiki last bond ndakaenda kune hanzvadzi yangu tikataurirana ndakambosvika ndiri muhasha ndakasvika ndikatora hanzvadzi yangu tikatungamizana tikaende kumba ndikandotora ana sekuru ndikati hanzvadzi yauya tikaonesana akataura zvakataura pana ana sekuru handiti akanzi hatikwanisiba kuti titaure nevema yako asiri paiba asiripo ndokusvika vatafonera muchibhedhlera kuti maiyo ndakandotora jeni uri kuno une zvaari kutaura saka imimi itai muite sei muuye munouya riini kuno akati handikwanisi kuuyeko kube ndichauya musi wa11 unova uriwo musi wanga akuziva hawo kuti amhanga nenyaya yekupi kuno nemwoyo wakarwadza ndakasimuka kuselfriday ndikatera muchemberi maiyo pedzeranai nen'anga idzi mune zvakanaka isati chihombe kumbo pedzeranai nen'anga mune zvakanaka oi nhamba dzastori idzi mutaure navo fona akatore nhamba ndindakabva ndavapo iri kufona iwe angasina pakuzviona kuti foni iri kufona tibaitonzi halo iwe tibhamhana vanoti ndiwana sekuru ere bhayakata bhatangidza futi kufona zvikanzi ndiwana sekuru ere zvikanzi tisiwana sekuru wana story zvikanzi aiwa ndokumbirawo mangwana ndope ndokutumira mari yembudzi dzenyu 5 bhatokati iwo muchemberi mandaona hangu ndikati apa inini handichadiwa handichakwanditangodzoke kuna nasekuru because patoni nyaya apa yatokudare kwamambo makoni ndakutofonerwa nasekuru ndoitaura kuti nyaya yakwani kwamambo makoni ndakafonerwa nasekuru akati aiwa kana yakadaro chirega tichiwira tichiwe kuno kwetikadhoma tiri pamwe chete tidii tikwidze tese kwamambo makoni tikafonera story wacho story akatitaurira kuti inini kana muchinge masvika pamambo makoni mondifonera ndowataurira kuti mafambiro akaite munhu wakafamba sei inova nyaya iyi kusvika kwakaita story mumusha echiuya ina sabhuku ndakaenda futi kuna chief kanembira ndichindowataurira wekenge waripo kusvika awa abvunzwa akazoenda nekuna chief kanembirira kundotaura kuti ndiishe akabvaenda nekuna ishe kanembirira akandotaura kuti ishe kanembirira ndinokumbirawo kuti munditauro n'anga idzi kuti dzisasiye chitsvukuba mudunhu mani mudunhu menyu zvikanzi naishe kanembirira iwe unoti haudi chitsvuku asi une zvawakabata koimbotaura zvichivi chokwadi zvinhu zvakobatsirwa mune zvakanaka ndokupedzisira kusvika tiripo nhasi nana sekuru wese waripo amheno kana paine pendapotsa wana sekuruwo wachataura tsamba chapupu chiripo chanyora ishe kanembirira iripo inova ina sekuru iri papachi saka mai makandorumba kwastori handina kana zita rangu handina ndakatoshamisukawo nokudaidzwa saka kumhangara kudai kukutorwadziwa mama hamuna kuenda kwastori handina ndokuzi ndakatotanga kutokuziwa nekutohaya motika yakahaiwa iyo asi mune chokwadi here kuti makafona nezuva here kana kunhasi mutumidzira mari yembudzi 5 years apo zvanga zvaitika mambo munoziva kuti kana ndiri ndega ndiri pakati kudai ane ndatanga kukudzai kuti umwe aiti ungapafe uye akati ngandife saka inini ndakangonyarara zvanga zviri mumwoyo mangu zvirimo kutaurwa kwakaizwa kuti ichi chinondorara nemurora ichi chipongwe chinogara nacho ndingafarira kugara nechipongwe ndingafarira kuti murora ndorara neicho
ingomwa romba obudira wani asa kupindura mubvunzo wangu ndati mataurare nasekuru nhasi kana kuti nezuro kuti ndiri kukutumidzirai mari yembudzi dzenyu 5 pafoni mwana ava Friday ndakanga ndauya last week echiti anotumidzira Saturday. muchiri kutondera muchitaura kudaro ipapapo ndiri kupaita sei ndiri kupatondera uya akandipe foni iyo atodhaira ndikati iwanhu wacho iwo watumwa kuti nhasi inini ndiri kutofa ndo mauri akaita ati nhasi ndiri kutofa iri nyaya yekurwadziwa namai inini ubva ndati ubva ndafona ndati yewo sekuru munhu anonzi Story changamira imini nhasi ndikatofuma ndisikwe inini ane vanhu vaanodyara so otsvaga history munhu yanenge ari atsvaga history iyoyo ndo yaanoyaitaura naye yese akambodai apa obva ende mari dzaanotaura ma12,000 akazviita kwese kuna kubana tisike kwese kusvika baba wano vapenyu vakamurambira aenda pamupamba pehanzvadzi yavo vaapera wamudzinga uku ndozvaanoita anonyeba anonunganidzwa mambo pakasore machinengozi Story echibvunzana pekutanga haana kuti wakaonei akati kune ajendi rangu rendakatuma rinova rinonzi chinengozi maiyo akagara naye wiki pamba echirombesa ari pamba pamuchembere akaitwa zvaakaitwa chirapo chipfuwa after some month Story chinengozi wakatera akauya kuna muchembere mombe dzikabuda usiku dzikaenda atera kuti chinibhadhara zvinhu zvangu zvandakakurapa pakabude mombe 2 dzikaenda zvinozikana nemunhu wese kana mutsambo zviri mukunasha hapana chinhu chinyowani mbuya bhinzi kuti pamai apo kuna mbuya bhinzi Story nachinengozi vaona Story matsotsi apiwa tete onyepa vanonyeba vanhu ivavo kana wariwo chetotokumbira mambuka ngavamhangarirwe ivo sekupesana kwakaita nemunhu wani inotomutaura ari pavo hanzi namambo timboendai kuseri kwechuu timboone kuti panei mozodzoka mudare saka ngatisimire hedu mobuda panze mabva kuna chiremba nyaya yekontinent saka simukani mubude panze Tichkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Nanina kuti mai wayawana kuya vachangamira kuenda kuseri kwechuru muri pamberi penyu kuna chiremba dendera chiremba dendera chekutanga kuti ini mhuri ndaona mumushameni masimuka moto asi moto uri kucherechedza mukuedzara kudzima moto uri kuramba kudzimika nechikonzero chei wazobvunza kuna Ravnes kanzi naye Amai mudambozvura iri chii taura mabhaibheri kutanga zvikanzi mudambozvura iri chii nyaya ingapedze nekuzvura here zvikanzi kushungurudzika zvikanzi zvakanaka zvikanzi nyaya dzese dziri kutaurwa idzi hapana mhosva yemunzi wana uri kukwengai kana dhama dziri kukwengai
inyaya yakatoitika muri kuziva. Asi nyaya idzi ndeyekuti mimi munhu wamuri kufungidzira kuti ndiye munogona kuita handiyeba nezvinizvi. Munhu wamuri kurudza autera chikweleti chake ndiye munhu ane chikweleti nemi chaichai. Uyu munhu akangouya akanga auya nosenzesa mishonga isiri yake. Munhu akanga atotutaura rwendo kuti anoenda kugona zvakaita vapuhwawo mishonga yake akasenzesa. Saka kwakabva mishonga iyi ndo kwaane zvinhu zvako zvaakuda kuripira. Hapana chamumbokomedzerwa ba ukanzi zvichokwadi nini ndakarwara saka ndairapwa ndauziva kuti nditobatisa mishonga isiriyo uye zvakandirapa wakindaa kundibvunza chitoireti ndopatipesana tose nini handira chandikuramba. Zvakanzi munofanira kuenda nekumabude zuwa ndokune munhu wamunofanira noripirwa. Makanzwa dzimwe nyaya dzese dzamunotaurwa dzese musatedzere ndai munoripi zvinhu nekuti ndaona pamberi apo akadzoka kechipiri muchapera. Wapanzi mishonga iyoyo ndikuona pane munhu ari kushandisa ari kuita zvechechi achiprofita hazvisi zvekwamwari izvo. Ngwarirai pamberi papo zvichakunetsai vanongedzoswana gadzirwa uzoite zvekunamata chaizvo. Zvinhu zvakusenzesa zvisi zvekunamata uchanamata akuko zvinotanga mamboita zvekunoripa zvakakosha zvakuda pane zvandasirira here zvadawedzera kwastori ndo kwawakarombeswa ndo kwanofanira kudzoka kuti wandonyatsoeka undochemana sitori. But zvaakuda manje anokupai zvinhu akuda kuzvitora bhegi oda mari yakawandisa oda ma 12,000. Mundochema naye kasitore kuti tidzikinurowo zviro titora zvinhu zvako asi mari yese hatina takabva kwamambo. Munthu wamusha umu kwanorume wachazana baba chayo kwanokadzi wautadza utaura chokwadi but wasi kurara pamudzimba umu wazodaira kuti haazvo chokwadi ndatodyarara hamusi urarike pamudzimba umu vatsenjerai zvauyezvo. Akakanzi mikono chete chete. Zvinosiririsa. Zvinosiririsa. Right. Shaka hanzi rinotoda kuti mudzoke kunani kunaye achiri mupenyu mai wenyu achiri wapenyu. Handiti vari kunzika inini ndichitaura ndakazvionera simudzai zita vapa akatange nyaya dzavo navambana vari 2 handina chindaidzoka kubva kana imba chacha iri mumasapo handizivi kana mari vanoita madhiri vanechi mari dzakawanzi handa dzangu kuroorwa wakadya iwo nehanda dzipi idzodzi handina chindakaudzwei zvinhu zvese zvakatangobuda pamusuna handina chendinoziva kana waripo wabvunzei kuti vakakanganiswa ndozva runzi pane urombo hwakandotorwa namai wako uye hwaakukunetsa imi mumusha. Izvo zvakatoitika ndo zvatoda kuti vana sekuru muripo muri kurinzwa iro kuti rinotoda kuti mudzoke kwaari story kuti atore zvinhu zvake asi muri kuona kuti anokupa zvinhu wobhadhara mari akupa zvikwambo zviya zvochikunetsa woda kundozvisarenda obva akuti mari ka anobva asiya zvinhu zvake zvokunetsa kuti uzouye manje kutoti undoti uya ubvise obva akuchaya mari. Taura here kuonana kwandakaita nachineko ndakataura kuti kurapwa chete ndotoshamisika akutoti ndauya kuweye kwangu mari yangu paakandirapa ndakanapa mari yako tida kuzoona
akudzoka zvika ndauya kumariamu ndauya kueungwa auya muungano wawairi akauya kune wawa kurapa ndichine ngozi asi akazouya kusukana zvinhu zvitori zvinunakire mboko kana ndateerera vatidzokerai kune munhu wekutanga wadii wamakatorera mushonga mudhusire zvinhu zvake kwete sitori iye chine ngozi chine ngozi chine ngozi anosenzesa zvinhu zvasitori unosenzesa zvinhu zvasitori ajiti uyo akamubhadhara mombe dzikaenda 2 zvisina akambozviva kana musha kana kuhandadzawo kana inini handachidaisi angozvita kuti naomba nawangani 2 ndomakuti misi avo chine ngozi kwakuzouya uyu wakauya ndakazoitira follow up kuti muchembere ari kuterwa futi neimwe n'anga iwo akabhadhara zvazvipi kusvika ndende nemunana sekuru ndiperekedzera ana sekuru tonzwa munhu wakatumwa tese kusvika tikanzwa iwo akazvibvumira tikadzika tikandonzwa tese kusvika nanhasi ndonyairi makadzika kwasitori pamba pake tikasvika akabvumirana tikadzoka friday mudzima wacho ukauya ukabuda akabvumirana nemudzima hapana chamboputswa kubva kunana sekuru wekutanga kusvika pana sekuru wepapa amheno kana nasekuru ndiri kunyikawo pane zvinhu saka nhau iri papa mambo yetinokumbira pana mai wangu nini ngawazame kuhwarara kune handadzi dzavo tione kuti tofamba neweipi kuti tibatsirane mai akaramba awa anokwanisawo kuramba zvinhu zvichangotiomera handiti chetiri kuda isisi kupenga tirambe tine raramo ndo yetiri kuda isi handadzi dzako dziripo handadzi dzangu dziripo ndedzipi simdzamaona handisi kukona wakawanda alright mundoshanda nehanzvadzi kuti mudzikinure zvinhu izvo handiti nana sekuru mune laki kuti munana sekuru vanodi vanoteerera vamwana sekuru vangadai vari kuramba saka zvikuru unodiwa unofamba zvakanaka nana sekuru saka marinzwa darero ana sekuru kuti isusu ndobva tiragumira pano kuti mabatsiro takuita kuti dzokerai kune munhu akadi ane zvinhu ende takutaurai dare racho kuti vanokuisirai zvinhu handiti vokupai zvinhu zvokunetsai wochiti ndoda kuti zvibve wokuchaja istereke harisi rekutanga rauya iri richitaura izvo handiti tatine ndiri nhimba ndo mari dzake futi ma 12,000 iye vanenge vachitotumana kuti enda undodii alright saka ndo patagumira I think mari bata dare racho handisika hapaina ane mubvunzo taura tinzwe taura hiya makasimuka uya wakaita munhu yakauya achida kurapa achinorapa akanorapa mani apedza kuarapa isatina kuziva nekuti pekutanga kati nipei mari pekutanga wakaifanira ukati ndarwara wakafuma ndikataitaenda kuprofiti maudzani nokumushapani kuenda ukati handina chandichakwanisa sase munhu ndandiri ndega ndakagumirwa nekudetsana kwataita nehanzvadzi yangu svika akandiwa gumbo tichimbonetsanirana nhau yangu yembereko ndichinomudzaona baba kuti ndifamberi saka ndakanoshungurudzika kuti ndodzokera futera anogona kundidii ndanango munhu anga ari pakona pekuti ndandisisina kuti ndinoti ndomudzana ndakanoremera ndobva ndaenda munhubva yabva warapa zvaakanoarapa akatopedza kuarapa bvaabhadhara vaazodzoka akati ndadzoka kumusaridzo wakatifunira ukati mwanangu munhu yadi adzoka ndikati mimi bhadharai sekutaura kwamakaita kuti ndinodii ndinobhadhara imi kundoona handina chandidii chandinacho zvinhu zvakaitika 2018 ndikati inini chandinacho handidii handidi ukatora mupedza unodanga
tikaperekedza munhu akati ndichasainirana nemari ndisina chitema. Saka panondijekerawo pandinotora sekuru ndipupure pandijekera ndike ndisina kupaona pekuti pfuma akanotorwa richinoshandiswa naakauya ndo riri kunetsa mumusha, ndo pandijekera ndo pandora ndijekesa ndichitaurawo kuhanzvadzi yangu mukoma baringo tikaita zvekukanirana zvatiri kuitirana kuti tosimudzirana matemo ina handizokwanisi kusvika padare ndinoremerwa nekuti ndinotanga kuzvifunga kuti kana ndikabhodogorwa gumbu handina mwana. Uyezve mashoko avanozonditaurira kuti uri ngomwa haubari mamwe mashoko ekuti kana ndikapimira pachitachiwana ndinongozora semunhu asingabatsiri. Ende zvandijekerawo nhau dzechiprofita handira kudzitangawo nhasi tiri mumakereke ndainamata kwanakambonamata 2010 ndikatombofambawo namaini nongorapa tiri tese 2024 tiri tese tichongononamata tikambogara kusowe. Asi nhasi nhau yanzi mhepo handina kuiramba handina kudii handina chandaishandisa handina mudzi wandaishandisa asi pakunzi mhepo handikwanise kuti ndiirambe nekuti mhepo chinhu chandisingadi chandisingaoni. Saka ndo zvandinoda kuti zvijekerwa nasekuru nekuti zvine zvaakundiremera nekuti ndandaa kutongowo munhu wekuti musha mana sekuru mukafiwa ndikunzi iwe namai wako, musha medu macho mukafiwa ndikunzi inini namai. Ndati zvandijekerawo kuti inini ndokunofamba kana kufamba chekuna ndaakutya. Icho wangu wagadza warapa kana mawabvunza kuti kubva musakatanga nyaya ndakabvunzwa kuti simudze tsoka dzangu ndiende kubva kwawo ndike ndangowo munhu wekuti ndogona kutumirwa munhu ndikagona kutemwa nedemo ndichifamba. Nekuti ndakanda kutya nekuti akasenda meseji yekuti ndinokuuraya meseji yacho iripo ndinoda kukuuraya. Ndakadzokorora muromo iwowo kuti ari pamba pangu akamudzokorora futi tiri pamba kwana mhai kuti iwo ndinofanira nenhau yeurobva hwavo. Saka zvinhu zvandokuti kubuda mudare muno ndinobuda vanhu ufiye hwekuti kutaurana mashoko handizokwanisi kuti ndinomira padare nenhau yekuti zvaanozonoita zvacho zvinondiremera kuti ndinomire ndinotaure ndinotsanangure nhau. Nhau iyi yakaita 2018 tiri mukukatanurana tisi kuwirirana. Ende ndakangomupindura kuti handati ndikudii munhu iye handimudii handiri kuziya ndini ndo zvandakangopindura kana vanasekuru mukaubvunza ndakangopindura kuti munhu handiri kuziya ndiani ndini handina chandakabata handina chandakaita handipatijekera pandinoda kutongotendera kuti andijekera ndekuti madziwa kwabva pfumo rakaenda rikanura pamai wangu ndo zvandiringotenda kuti tatisuziva kuti pfumo iri nekwarakabva rishiya richinorapa pacho. Saka handina chandikukangana nacho. Pamwe pacho inini mubereko ndakasoroorwa 2004 ndikaita mwana 2005 mwana iye akashaika 2005 mubereko akangotanga kundinesa 2005 kusvika izvezvi handina mwana. Saka ndo pandiri kuti pajekerwa nasekuru pajekere munhu wese warege kuzoti pawanoita dare wakanditamidza inini ndokasika kubvunzwa semunhu akapindana nematambudziko akawanda. No. Okay. Ndosungirira futi izvezvi papfuma ngokuti pfuma yakadyiwa nani? Pfuma inini pakaenda urume wangu neyendipo ndo mazuva andakasiya mwana wanzodzi yangu andaitengeta unokomabaringo pavakanori ndini pandakarohwa ndakaudzwa ndine mwana wehanzodzi yangu mai wacho hawapo wakabva wakatoka gama rakatsvaga $20 waenda naye ndakatoenda ndine mukwasha nabamumiri vandatosvika ubva vati tikuda kuenda kutambira mbeu saka nditei mari ndozosara ndoona zvokuita nechi ndozotaura newakomana kuti wakwasha wadi wauya ndikatore mwana ina handigoni kunditakura nenhau yechipfuwa ndakasvika ndikanokuvongedza ndikatora chi mwana ndikaenda ndokuzoti mari yakazofamba sei ndike ndisina ruzivo ndakatoiwa aiwa kunyepa haungatadzi kuziva kuti pfuma yako yafamba sei. aiwa ndakaisiya mukati memaoko mamhai saka handinakufollowa kuti ndakafunga kuti watodii wafanana ina handauzombwa wabvunza nekutogara kwese kwandaita iyo wairoorwa sei hanzodzi yako izipo? ini ndakasvika vachiti vanhu varipo mindodza wakandipindira pakafoniwa vanhu varipo. Okay. Wakati vanhu varipo saka patakanosvika kuti vanhu vachadzokera vanobva vati hatingadzokeri saka pfuma yakadyiwa namai. $20 chete yepfuma yakati
kurorwa usati warorwa we $20 chete hapana mari order $20 yaari kutaura ndo yakataura sebvunzwa tese tiri kunana sekuru handiti kumubvana mudiki yemubvana mudiki hanzi akatiwa mubvana mudiki ndikeye ndiripo pamba yakauya iri mufoni iwo akangopindura mhinduro yavakati mari ndenge 160 pavakapindura vakati sendai foni ndichazofara ndoona kusiana wakomana ndakanga ndiripo ndenda ndistori kumurume ndandiri apa saka yakapinda mama iyi mai akangopinda mufoni mavo wazotaurana kuita mukoma sekusakomuniketa nenyaya yeukasha wavanenge vachiita saka zvinhu zvakandiremera ndichambe ndinowabvunza iwe uri musoja ndii haiwa kuita chisoja pamushaka iwewe ndo munozenge makutongoone demo vanhu vokutya havachakomuniketi newe tikambopamuzuri musoja izita rebasa uchipinde pagedhi undochise pabasa handiti aukuchitakura uchipendavanotakura musoja chachakanokanore musoja mumbati hashandi kuchisoja kana yake ndinayo futi okay right order it was a broken home yanga iri broken home saka chibatanai dare harina kuti rinobatani rinobata imimi ndimi mhuri yacho handiti wochitungamira mhuri nana sekuru vachikutungamirai mai mese modi moenda chaku chekundochipopera kwani kwastori kuti pakakanganiswa asi toda kuti tigadzirise paite ukama abvise zvinhu zvake zviri kuramba zvichidi zvikuvhiringidzai mambo pamusoro tikaenda pastori kana kuti kumba kwetichandoka ipo pano pacho ari kusimuka here abvuma kuti ndiri kuenda nezvinhu zvandakatora pastori I think wabvuma amena nesekuru pakujekerera iyi mira ndikutaurire zvinoita vana chiremba havakupiwa hakuna munhu anopuhwa chikwambo achinzi chii washoma anopuhwa chikwambo wazhinji zvinonzi tiri kupa mushonga wemaraki tiri kupa mushonga wekuti udi upfume tiri kupa mushonga wekukusimbisa handiti asi vanye mushonga wezvikwambo une mhiko kana uri munhu ziva ipapo mushonga wezvikwambo une mhiko usazoite zvakati usazoite zvakati usazoite zvakati wobva waziva kuti uri kupuhwa chikwambo wazhinji tiri kurombeswa tisikazizii akamaya wanenge wakapiwa mhiri wasingaziwabarwa nepfumo hakuna munhu anopuhwa achiti chikwambo vanondopuhwa mushonga asi unenge uine mhiko handii pamhiko idzodzo haudziteedzi iyo yasitori ari kutaura yakambosenza achitsika mutanda saka Tichkas TV, inonakidza zvikuru.